Jose chigonde chikomba chemukadzi wangu. Wanzoere shamwari anzi chikomba chemukadzi wangu. Chikomba chemukadzi wangu. Hausi? Handisi. Tire tizwe uyo aramba atanza handisi chikomba chemukadzi wako. Sei wati chikomba chemukadzi wako? Musoro weda. Ndine mameseji ainyorerana nemudzimai wangu achipindurana. Uye musiwo akafona kaviri kese achikaya. Mukadzi wako auti. Wawe nani wewe? Mudzimai wangu ndaona mukoma. Umeona ujia mudzimai wako? Mudzimai wangu anambo. Hakuna kuupa madzimai yako ira wewe. Kana atezvara wangu. Atezvara ndambo waona basi. Vari muno. Atezvara mukosha here. Anokupiwe tumwe tomona. Anozani. Anozani. Choro. Ndiwombona. Iyo ndombona. Atezvara wacho. Alright, pamusoro uyu muridzi wemukadzi wabvunzwa kuti waiva nemukadzi wako wakati handina kumbomuona ndizvo ari kugara kupi kwemukadzi wako pamusoro yeda muswa 9 pandakamuona nemamesages akabva arongedza zvinhu zvese mumba akaenda kumba kwavo tichibva ndamuteera mangwana acho ndakamuona ariko kumba kwavo ndakatomuti ndiperekedza achibva andiperekedza. Akuperekedza? Maite vanyaya dzeka muberezi. Ndanga ndanoona kuti mudzimai wangu ari madzimai tanyaya dzekupeda wapinda zvekuziya nyaya iyi inofana nyaya wabvire kumba ndakabvunza kuti wabvire kumba ndakabvire kumba iwewe ukaenda kuona mukadzi wako andini akanga ari kumba anga ari kumba kwavabereki vake saka vabereki vangozva kuona mukadzi wako vabereki mukadzi wako wavaona vazvikuavhunza mwana wenyu akasvika zvakanaka vavaona waifunga kuti zvamaizoperekeza nomukadzi wako vabereki vachiziva kuti mwana kuti akabva kumba kumurume wake haana kuti ataurire zvaakabvira kwako iwewe kuvabereki vake gara inya Kwewo hauna kubvunza wewe. atezvara vakati ndakataura nazvo saka atezvara kwawamudza wamudza atezvara vakati maazviteera nyaya dzekuitika idzi makakokwa here mwana saka nhasi mainge pachivaro chedu musina kukokwa mwana haana kuuya mawike kungobvunzo for interest hamuna mhosva zvaro ndisada kudaidze kugare padhuze saka nhasi vangakoka nyaya chigara izvo taura nyaya yako chibva ndasvika kumba saka ndasiya nepo kuti iwe wati ndakafamba nemudzimai wako ndakabvunza kuti iwewe waitoma nemudzimai wako kutora nyaya ipi izvozvo right iwewe unoda kuzamazama chitiudza kuti pawataura kubvunza mukadzi wako nyaya akambongataura nyaya yekudya wake here yekugara wekukoma wako here kamwe taura nyaya yekudino mukadzi chibva ndataura naye musiwo ndichibva pamusoro yoda chibva ndataura naye musiwo ndambopa mukana ini ndikuramba ndaona waramba mapureswa padziwaona inini bvunzo wangu ndokuti inini muruboyo auya nenyaya yako yakanaka sire chikomba chani indakupewo makomboti ndakupa nyaya vandataisenge toouya nani unozorati zvavari panapa bheni dzangu dzatishandisa kuti asatezvara vanokupuwa samuna vanokuudzwa ndachipana zvachitaurawo asi vauzatenda nyaya yemwana wavo ndakati nani asi pane zvamwe zvakafaridzwa zvakawiro munondani ndakavheriwe ava ndandavadzinga vagara apa makagara makadaro kuti ndida kuti budise mameseji iweyo nyaya iyi inonakidza sei budise mameseji iweyo see watu ichikomba wanga makagara naye makuseni ndakuona ndakutadza kutera nepamwe ndandingoona atezvara
Haikumboni. Asi mama wakagara. Munomuzero. Munomuzero. Ati awene. Mamusiko. Aya mamusiko. Madari mudaizwa ati awene. Asi sakanga kukomana ati mudawe nawo. Ayi. Pamusoro yateza. Maameseka. Pamusoro yateza. Ateza uyu ndiani? Mukadzi wake ari kupi? Mukadzi wake ari kupi? Zvamakaona mukadzi wake kumba kwenyu mwana wenyu makati kudiwo nazvo. Famba inapo. Famba inapo. Akauya achiti arohwa here kana kuti akauya achiti ndapara mhosva? Muchibvunzawo kuti waroverwei, mwana akati kudini? Nyatsozvitaura ndiwo kuduka nenyaya iyi. Angari. Chigunda akanyorawo kuti kudiya nemwana wedu. Chigunde, ini ndisati ndaverenga toda kuti Gunde akarovega nyaya. Chigunde, mudzimai ari kutaurawo nezvake uyu unomuziva here? Chii chako? Tatenda. Ora zvakwana unomuziva handiti? Imeseji ipi yakazenge wanyorerawo munhu waunoziva uyu neukama hwakuda kutsanangura? Imeseji ipi isati yaverengwa? Uchiti kudii? Mbiri nhatu dzaunoyeukawo dzaukanyorera munhu meseji ndedzekuti kudii? Vachakatanga kufona iwe wakafona wachiti tsana pane nyaya inonetsa nani nemurume wangu kuti sandati munyore mameseji ekubhuhani ekubhuha murume wangu. Right. Makabva manyora kuti kudii? Adakazwisisa kuzoiva kuti Hati dzokororera machaka dzacho. Fonera. Wakatsana. Pane nyaya inonetsa nani nemurume wangu. Pane ndati munyore mameseji ekubhuhachi. Nyorai zvakati. Makaudzwa zvekunyora. Hamuna kunge mabvunzawo here naye vachigunde kuti muri kunetsana nenyaya yedu? Ndarabvunzira kata ukana kuti ngunetsana ndiko kuti marakasei maunira magandisa. Saka inini makazochiudzwa zvekunyora. Makanyora kuti ndarayo nyora iso ngomutirira kuti nyora zvamakanyora makanyora kuti zvinobhowa zvachizvo zvinobhowa zvamakaudzwa kuti munyore makanyora kuti tsana nyorai tsamba yacho chinyore taurai. ndakanyora imadhezi kuti panoda mwana pakati pangu nani ati mwana nyora zvitombidzwa kuti zichipakati mwana anenge pakati mukwashana natezvo. Thank you. Right. Nhasi ava vauya vachiti muri chikomba chemukadzi wavo. Mushure memeseji yamakaita sei? Makanyora muri kuti kudii? Pane zvinhu zvinoita sokuti sokudaro bati. Makagona here. Nyaya kunyora message handisikuda pandakanyora. Nyaya kuita mwana kuita sei? Makanyora one day. Makanyora one day. One day. Sure. But naye mkuru ima mnakuwa kuti mukupara mosha ilipa.
Havana kupedza nyaya iyi iso interest. Ndakatadza. Makurukota, nyaya iri interest stere. Ndototaura zvisizvo vanyora. Ava nava vakanga kutamba vese. Wana, ngare honest murume ngataura zvacho chaizvo. Achitaura matauriro awa izvi. Because one day, imisija ndikuramba nabasi izvo. Kunyebere. Izvozvo. Vanhu vangova nenguva yakadana navo. Alright, tanzwa message imwe chete yemwana tipa anozonzi chimwana koimwe yauchiri kuyewo zvokupa nguva yekunyatsofunga imwe yauchiri kuyeuka yemwana tainzwa koimwe ndeipi yekubhowa murume uyu taura imwe yacho Imwe nyaya yakabvira kuti tsano vari kupi mutaura kwacho wazataura vari kushanda kupi vakanzi vari kushanda kushanda kunyakuwa Wakati aiwa pakanaka tsana. Nyaya yacho waiziva pakungoda munhu chete tikatamba zvese zvakanaka tinoenda mberi. Nyebere. Alright. Yakanga mashoko ekunyomba here kana chikanga chichokwadi. Ndinofamba nemesi wokubata kuratidza kuti nemhosva. Pakanaka. Yekuti ukatadza yekuti mhosva yako ndeye. Uri chikomba here kana wairwadzisa? Wairwadzisa? Alright. Ndaisiya nyaya iyi. Pakukona ngatisiye nyaya. Ngatidzorere kuvanhu. Todzorera kuvanhu. Tinozobajaira. Inzwa message yandikuverengera iyi. Mukadzi akati tauraka. Anzi pakanaka tsana. Nyaya yacho kwaizi handiti. Pari kudiwa munhu ipapo. Zvokuti tikatamba zvakanaka. Tinoenda kumberi shaka. Waiona kwasha. Nkwasha akati haina handina pressure. Nkwasha mukadzi. Handina pressure. Muneti kudiwe dai. Asuzai maoko. Wayakaona kuti kudini. Vaida nani? Koko varume. Taura munhu. Vaida nani? Ndokuverengera imwe. Kuzazasi. Iyo shamari. Iyo uchikomba kaya. Waraida kushandiswa vasinaso uchikomba. Chikomba. Arifunzi nhasi aparadza nemumondia. Ndiwe. Kasi kukumbirawo maponesa kana mseva masamozi seva yemukadzi auye kudai nokuti yaningani nyaya anouya sewitness saka iye uchamuseva kuti nokuti isusu mazuva ano vakadzi vanhu zvinoda kuti tivachati kudai ndokuti nyaya dziri zviperezo saka mukomana mukadzi uyu musanetseke nokuti inini nhasi mukadzi uyu aripo baba vako vasiya kumba saka ipaisa munhu baba ivavo muswatu unoona ani musikadzi auye iwewe shamani ibvawapo uyu nemukadzi wake mukadzi wauya kumakwira dare mukadzi wani abhadharo zvipamuti nokuti vanhu ava vanogara panharaunda imwe chete vanozana saka amai ava havasiraita miisire rumbe dzake ina rumbe ina dzichingomuvadza apa kuratidza kuti mukomana ane mashoko stereki asa potangasana aja nokuti aiwanza mashoko apoti asingadi saka hamuno zvazvayo mombe ina ne$400 mombe imwe chete $400 zvikomba zvikombo yakareba tiri kuita mistake tozonditsika zadzidare shani muso wa2 akwakwa mombe mbiri tomba mwezi kuti apedzisa inonosa une mombe ngani mumba mwana auna unei kutotsvaka amuisire muso wa2 awene mombe iyi awene 800 imachapedza paimani uyu murume uyu manje une mapurisa matsotsi ada kugabva foni manje akuti ngawaine foni tidhilite chii mameseji vangaita kuti kana auya kuno auya asina chii umbowo
Naswakapisa manje. Taimborequesta kwekoneti kuti mameseji akapinda mukuru ngaadzokere sezvaari. Tisashandiswe shamani. Dai rinongotonga vakomana vanozvitira mashure dista dzakawagara. Uzodza muputso wako ukabhadhara mari bizibeta kudzorere mari yako kwambo. Uwedzera. Uzvizwa? Waitawo. Asi uyu Changamire kutaura kwaita Tezva ukuwasha anenge ari violent. Please avoid to be violent. Domestic violence haibude kana matadzirwa munoita zvawaita izvi. Kwete kuve violent nemudzimai. Asaone. Mwana wamunhu aende wenyu kasi mudzimai wako. Ngaaite zvipamutemo. Anokwanisa kuti avoid noise. Ngave mudare munomu. Angopedzerana kuzvipa pamutemo. Kumwezvo zvichibatsa kuti zvakafamba. Ini mawiri amaita mandafanira amazonzwa kasi mamurisha zvechikombo. Marusa. Aiwa. Ndisitokotaura mamurisha. Marusa.